makatiza nemari yepati Manyarara. Hakuna gwara rakaita semi rinotonga nyika, vakuru vangu. Hakuna gwara rakaita semi kana kuti coward man akaita semi anotonga nyika. Hamuna kwamunotiisa, hamuna kwamunotisvitsa. Muri chiweiko chakafa vachamisa. Batanai nevamwe mumbotanga makunda zvinoita kuti vanhu vakomana tinosvika kupi vakomana kana makazvitarisa varume tosvika kupi nehurumende yakadai yava munangarwa. Kulen TV. Kulendi uko kuchivhiti chedu uko Kulendi zvisei pakaipa Kulendi makuseni ndateerera audio yako uchitaura pamusoro advocate Nelson Chamisa. Kudhara tichikura tichaenda kuchikoro, netabva kuchikoro kwanga kuine zvimaredhiyo zvainzi zvimaweiko. Chakanga chiti uku chine chikaseti neredhiyo, kusaidhi kuchine kaspika. I think ukatarisa paJolas TV unokaona kakabatwa namaiso ane madhirezi rine mavara. Zvimaweiko zvatakakura tichiridza. Ndoda kupa muenzaniso wesituation yatava iko zvinezvi. Yava Zimbabwe naNelson Chamisa. Zviri kuviri kuti Nelson Chamisa ndo situation maari nesituation yake, then poita kuti Zimbabwe vanhu vese vanotera Nelson Chamisa vari musituation yakafanana nomunhu ane chiweiko chake, chiredhiyo chake. Vanhu vaifamba vakabata chiweiko vachiridza. Waitoenda mbiri yokufamba nacho uchiunganirwa nevanhu zvokurevesa, wakabata chiweiko chako uchiridza pamagirosa kana kusangana murodhi kana kwaitambwa mabhora. Munhu anenge aine kaweiko kake, waizoona vamwe vatova nechitutu chavo papapa zvebhora havachateereri, vamwe vakuteerera nhau, vamwe vakuteerera bhora pachiweiko. But zvaizosvika panguva yokuti chiweiko chiya chafa, waiona neshungu munhu achingofamba akachibata, but kotiridzirewo no hachina bhatiri because chinenge chafa. Situation yatava nayo, regai nditange nokuna vaChamisa. Situation yavari ndeyekuti ma-elections akasouya akapera a2023 nema-elections avakabirwa, vanoti vakabirwa muna 2018. Hatirambi kuti ma-elections iwayo akabiwa, but kutaura nezvema-elections iwayo kwangofanana nomunhu wakabata chiredhiyo chiweiko chakafa. Why? Because vaChamisa, tarisai muone kuti kwakauya comrade Bombshell, the late Geza, akauya akada kuzama kuti tisafamba nechiweiko chakafa. Imi mukamutsiridza nyaya iyoyo kuti ndinoda kuti ndirecognize sapresident because ndakawina pama-elections apfuura.
apa maiudza vageza vanotova against government yamuri kuti yakakubirai maelections. Ndo vamaiudza kuti kana usina kutaura nezvemaelections akapera handigoni kuti ndikuteerere kana kuti ndinzwe zvaunotaura. Muri kufamba nechiweiko chakafa vachamisa, chiredhiyo chakafa ichocho chamuri kutaura chemaelections, because kana constitution iripo nemamiriro ayakaita, kufamba nechiredhiyo chakafa munhu waMwari, nokuti constitution iripo iko zvinezvi inova yakatomborerukira mativi ese, yakaumbwa nomubatanidzwa wenyika dzese, mapato ese akabatana, ine mutemo unopa vanhu kuti vakwikwidze ino mutemo unopa vanhu vese, mapato ese kuti akwikwidze zvichemo zvavo kumatare edzimhosva. That is same constitution iyoyo makakonewa kubudisa kana anything chinoita kuti imimi murecognize sapresident. Hamuna kuenda kumatare edzimhosva, hamuna kuenda kumatare edzimhosva, vachamisa hamuna kudemonstrata, makaramba makanyarara muine knowledge yokuziva kuti mafaririrwo amunoitwa nevanhu, mukangotaurira vanhu nhasi kuti handei mustreet, street inosviba inozara. Imimi munobva manyarara manje, hamutauri pakati pese apa. Pakauya badzi munhu anoti ngatibatanei tirwisane nechinoita kuti voice yenyu igonzikwa, kuti vachamisa vari kutaura nezvekubirwa, imi munobva matanga kuti tangai mataura nezvemaere, havachamisa imimi makaita sei? Constitution iri kuchinjwa, hakuchazofi kwakaita bato rinopikisa. Ndo zviri kutaurwa izvi panapa, izvi ndo zviripo. Nyaya iripo ndeyekuti hakuna bato rinopikisa. Varume ava havachadi zvokuswera vachitambisa mari dzavo vachikambena. Vanoda kungopa vanhu vashoma shoma vari mupariamendi ivavo vachona, kana muine 200 kana 300 vese vanotengerwa dzimotikari ka1 vopiwa mari, obva vanzi ndivhoterei inini. Vana ziyambi vakazviona kuti ivo havana bhuku kana kuti raini rinonzi rokwaziyambi vauyi, ndobva vatogara vaisa mutemo wokuti madzimambo anofanira kupinda mupolitics. Madzimambo akatsumwaira, vakavata hope sezvavakaita izvezvizvi. Nyika ino kana mvura yeZimbabwe iya inogona kusazonaya. Muti nemhaka yei? Because masiko chinonzi chivanhu kunenge kusina chinotevedzerwa, because zvinenge zvacharikwa. Kana madzishe anzi madzimambo anzi anoda kuzomira achitevera politics semareverwo azviri kuita, zvoreva kuti umambo hwava kuitwa zvokusarudzwa sezvinoitwa maminista kana kuti maMPs. Vounganidza vanobva vauya nemabhazi anokwana 40 mabhazi kuchinda kunosarudzwa mambo, kobva kwanzi vanoti ziyambi aite mambo ndiani, vese vobva vasumuka, asi vasiri vomudunhu iroro. Vomudunhu iroro because vanenge vari vashoma, vanobva vakundwa, otonga atovani ziyambi achitonga umambo hwokwacharumbira. Ndo pane aim yavo apa. Saka vachamisa vanhu voti vana vaMonjora, vana uyu mfana Job Scala, vese vobva vati chiuyai tibatane pamwe chete vakomana,
tibvise mutemo uri kuda kuiswa uyu. Imi muri kutanga mataura nezvemaelections angu andakawina. Imi mukuru hameno zvangu kubata ini. Iwe mufeso wangu enda hako kuchechi, nokuti vanhu pavariko zvinezvi, isu vanhu pamuri tangofanana nevanhu vari kutevera munhu akabata chiweiko chakafa. Because you are not, will never hear any voice from chiredio chakafa. Haunzwi nyuzi, kaseti irimo hairiri, mava chiweiko chakafa vachamisa. I think pakauya Mudharageza ndakambotaura nchidai vanhu vakandiataka stereki vachiti munotukirira chamisa, munotaura apa. Haisi nyaya yokutukirirana, iyi inyaya yokuonesana kuti zviri kuda kuitika kana zviri kuitika hazvisizvo. Batanai nevamwe vachamisa. Rume rimwe harikombi churu. Mukuru wangu muri munhu ane chitunzi, anoremekedzeka zvokuti vaMorgan Tsvangirai vasati vafa vakasiya vati ndimi vava appointa kuti muve successor wavo. Havana kuziva kuti zodzo riri pamuri, imi muri dzwaro hamuride. Vachamisa hamudi zodzo riri pamuri. Kudhara dei aiva mumwe munhu nyika ino yakatonga. Kana dei takati tichiziva kuti ndo zvamuri, tingadai takateera Job Skala, munhu wakashinga. Iko zvino makangovhundusirwa pamakati muri kuuya nechinhu chenyu chisina zita, mhuka yemusango isina zita. Ndo pamanzi iko zvinezvi toda kukudanirai mhosva dzenyu kudare. Makatiza nemari yepati Manyarara. Hakuna gwara rakaita semi rinotonga nyika, vakuru wangu. Hakuna gwara rakaita semi, kana kuti coward man akaita semi anotonga nyika. Hamuna kwamunotiisa, hamuna kwamunotisvitsa, muri chiweiko chakafa vachamisa. Batanai nevamwe, mumbotanga makunda zvinoita kuti vanhu vakomana tinosvika kupi vakomana, kana makazvitarisa varume, tosvika kupi nehurumende yakadai yavamunangarwa. Vamunangarwa is very stingy varume. Hatisi kuda kutaura is self-centered. Murume uya murume wokuti kana tichinzwa Vageza vachiti vakapedza kuuraya mageneral, for sure vaiurayira izvozvizvi zvokuti vasare vachingova vandingoveni mukadzi wepaguru. Uyai tibvise muri kutaura zvemaelections akapera. Mavhiri emota yangu ayo. Varume, Zimbabwe ngatimirei nevanhu vanoda kumira nesu. Uyu murume uyu akarya kare, ndakambokutaurira ini. Murume anonzi Chamisa wakadya kare, ende anotodhonzera tambo musango, nokuti unozviziva kuti iye wakarya. Chamisa uyu wakarya mari, mamillions anotaurwa aya wakarya. Hakuna munhu wakaita saiyeye, hakuna opposition party yakaita saizvozvizvo. Hakuna ikoni yakangova yabvirwa ndichadzorora ndadzoka muchaumba popposition. Unongoti paunoona kuti vanhu vane pavakuda kuenda, iwo uya womira kuitira kuti vaya vana Mwonjora nana Skala vanoda kumirawo vachimisa vachienda mberi, vanhu vasavateerera vachiona kuti ndiwo. Iwo wongosvika wongomira uchienda kudzinhamo uchiteererwa nevanhu, but you are nothing. You are very silly, can I say, because haudi kusununguka kwevanhu. You are very self-centered. Unongozvifunga iwe chete iwewe, because unodya uchiguta. Hauna basa rese iwewe. Unotonyangadza vanhu, unotaura zvemavhiri emota, unotaura mavhiri emota yakabiwa. Unoiita papi iwe? Mota yacho yakakomberedzwa nemamonya akaba kumba kwako. Mamonya acho chakaita kuti abe mota iyoyo. Hatiti kukurira kuti hauna pawa, wakakurirwa simba. Saka uri kutiudza zvemavhiri akabiwa here, kana kuti ndozotida mavhiri akabiwa here ndinoti musadaro mota yangu, kana kuti ndoti hazvina reason zvauri kuda kutitaurira izvo. Hazvireasoneki. Kana uchitaurawo varume chaivo vanoona pane situation yakupinda Zimbabwe, havateereri yauri kutaura Chamisa iyo. Madhaka taura dhodho riri kubuda nomuromo chairo.
hakuna murume mukuru anotaura zvinhu zvakadaro. Unongopa masymbols asina kana nebasa rese, mawords asina kana nezvaanotivaka isusu, uchitaurira svina. Ibva tione kuti iwo haumo, titevere vanhu vanoda kuinda negwara rokuti vanhu vasunungurwe, kwete zvaunotitaurira zvokuti mukazoona mota yacho yakusunungurwa munoti musadaro here mavhiri anga moti ndipe mota yako. Saka iwe unoti ndipe mota yako kunani? Wakakoniwa kuita iko zvino mutemo uri kuchinjwa kusvika zvapera, iwe uchingoda mota yako yacho, asi usingagoni kuti vachabvisa mavhiri vochinja nependi vochinja neownership. Iwe uripo uchingoti uri kuda mota yangu but usingagoni kuitora mota yacho because hauna simba racho. Ndokupi kwaunoenda iko zvino izvo? Kwaungaenda iko zvino kwaunondosvika iwe uti ndoda kuita ndakabirwa maelections. Vana Jobs kala vakangwara vakatoona kuti Sadhaki isvina dzese, vakaenda vakandobuda kumusoro kuinda kuAU. Iwe wakangonyarara asi uri kuda mota yako yakabiwa. Iwewe wakapusa, iwewe chamisa, iwewe wakapusa iwe. Hakuna lawyer. I don't think ungamirira iwe. Nyaya idzi hadzisi zokupa masymbols, kupa mienzaniso panguva ine. Haisi nguva yemienzaniso yatiri inei. Nguva yatiri inei inguva yakaoma yokuti kwaona zvinhu zvikadai zvikabudirira izvi, havadi development. Mari yedevolution yese yainenge ichitorwa ichiiswa pamupini, nokuti saiziva kuti panouya maelections ndokuchavakwawo makliniki vachiti tiri kukambena, ndokuchambogadzirwawo zvimabridges vachiti tiri kukambena, marodzi achagadzirwa vachiti tiri kukambena, chino chakadai chichaitwa tiri kukambena. Zvinenge zvisisiko zvese. Mari inenge ichienda kupuraziwa munangarwa yese, naChivayo naWikino Chivayo naSakupwanya naiyeyu Tagwirei. Mari yese ndokwainenge ichiperera. Vese vamunoona masoja vakanyarara vachibhabhadzirwa, vachipiwa supu, vachinanzvira neseri kworuoko. Kune kusina kana one chinoenda kwavari, because army iri kunzi inenge isisiri involved paconstitution yenyika. Saka vanobva varaswa, vorasirwako. Havati kana bufu, vanenge vasingachabufuri. Kana one word vanenge vasingachatauri. Vese vamunoona vari kunyengererwa vachipiwa zvimota izvi, zvinotorwa bheki vachitorerwa. You mean you don't know Munangarwa nanhasi hamuzivi kuti akamira sei? Anopika pamberi penyika yese, pepasi rese, kupika pasi penyika yese kuti inini am a constitutionalist, handidi kuti ndigodarika mutemo nokuti ndiriwo mutemo, ndinorarama pasi pemutemo. Achipika pasi rese painterview inonzwikwa nomunhu wese. Asi hoyo wadzoka kuti takaenda kuhondo kuti tindorwa, tigodzoka. Kana tadzoka totonga pamadiro zvatinonzwa. Kutonga unotonga zvaanonzwa. Akanzwa kuti tswanya unotswanya. Ndokutonga pamadiro kaiko. Kubvisa nyaya dzeumambo kuti abvise madzimambo kuanyengera kuaisa kupolitics. Iwo nokuda zvimasikavha nezvimaheti nematishirts vari kubvuma. Vese vanacharumbira madzimambo makuru anomiririra. Ndiye chief whip wemadzimambo weZimbabwe yese. Vakanyarara, hapana kana unotaura. Varume vemachechi vemakereke vakanyarara, hapana kana unotaura. We used to hear vanhu vachipopota uya wokuzoisirwa pono yenhema naMugabe paTV, vanhu vachitaridzwa pono nguva yenhau. ZANU-PF ZANU-PF mune pfungwa dzakaora. Ndiri kutokuudzai, mungandivenga zvenyu mungandiuraya but pfungwa dzenyu dzakaora. Because for the first time a national TV kutaridza vanhu pono, muchingoda chete kuti uya ainzani uya uyu weRoma uya
akanga apikisa achiramba zvinhu zvaka zvichiitwa navamugabe. Mukati wakazobata mukadzi, manga mune maCCTV, mukabudisa zvimachira zvichifukuka so kutaridza kuti vanhu vairarana. Makazara vana vakagara nevakuwasha, hamuna kana neunhu. Hakuna nyika yedu ine unhu hwakadero isu, hatina nyika ine vanhu vakadero isusu. Ndozvamava kuda kuti nemadzishesa aite kuita dhandaiti kubva makwiti matsindika nyika isare ine vanhu vakaita semi vese, vanhu vasinganyari nyika yavo. Imi madzimambo makanyarara makati undundu muchiitiswa vana vadiki nomunhu wamunofanira kutonga ndimi mune masimba imini. But makanyarara makati undundu makagara ipapo muchinyengerera zvimota. Mota idzodzo makafanira kungodzipiwa nouwandu hwadzo, because ndo zviriko. Ukauya kuno na South Africa, madzimambo nemasabhuku kuno kuSouth Africa vane mota dzokupiwa. Imi masabhuku enyu anopiwa bhasikoro, asi muri kunyarara nyika ichiwondongwa so. Security yese yakanyarara nyika ichiwondongwa so, tisare tisina kana chimiro. Hatichina hunhu hwedu hwatinoziva kuti ndo hwataifanira kuita. Taifanira kudai, tinofanira kudai kuti mvura inaye. Vana vanofanira kunzwai kuti vana vakure zvakanaka, vana vanofanira kukura vachidzidziswa mutemo. Because we have got rumors okuti the main suppliers drugs, one of the people vari muhurumende ndo vanova supply. Vana zvangu vazvireche kuna mapenzi mangano ukapinda muHarare muya unoona akabatwa nourwere hwemadrugs. Makanyarara imi madzishe, makanyarara imi vesecurity. Kana iri iyo dhoku yamakaita kuti munonge muchichengetedza pati, you are not supposed kuchengetedza pati. Chengetedzai vanhu, chengetedzai isu vanhu, kwete kuchengetedza pati. Pati yavora iyi, pati yano huori hunotyisa. Haichagoni kuti igonzi ipati yakabata nyika yakaita seZimbabwe ine minerals 72 major minerals ari pademand worldwide, asi ine vanhu vanotambura kudai vanorya tsikidzi. Munorega vanhu vachitevererwa, vachiurawa, kundobuda kwese watiza achienda kuSouth Africa zvamakatiza imimi. Vamwe vakaenda kuMozambique, vamwe vakaenda kupi kunana Ghana kwese akanga achikuteverera ndiani. Vanhu vakanga makamuchitiza imi. Ingadai nyika ino yakasununguka here kana dei vanhu vaitwa zvamuri kuita iko zvinezvi. You know, ZANU-PF ipati yokuti kana takagara pasi taiti sisu iko zvinezvi yaane simba pakufuma kwayo nenjere dzataitarisira kudzine vanhu varimo. Ipati yataitarisa tichiona kuti iyi pati iyi inogona kutonga even Africa yese nenjere dzanga dzirimo. Tanga takatarisa nezvaRG, madirwa aitwa nevanhu pasi rese. Tichazoona kuti mupati munogona kubuda, but iko zvino pati iyi haichataridziki, haichaoneki kuti chii, hatichaioni kuti chii. Vakauya vakatora advantage yaizvozvo, vakuuya vachitonga muno muSouth Africa. Ukatarisa kuti vanouya kuzoisira Job Sikala zvombo muno muSouth Africa, but yavora. Haisiye kuti muchaswera makangoprotecta makabata pfuti dzokurinda munhu wani, vamwe vese vachiurawa nomunhu wani yeye. Zvinobatsira chii manje izvozvo? Hatizivi isu. Tinonzwa kuti uyu wanga ari muCIO, uyu mupanhasaro waka hamenowo kana zviri zvemain house zvamakaitirana, kana kuti wakafira nyaya dzana vageza. Hatichazwisisi. Kurarama kwedu takurarama takabatira muura mumaoko. Ukaenda kuZimbabwe netrack chairo kuti udzoke, uchipinda muSouth Africa utanga kufunga kuti pamwezvi ndiri kuteverwa neimwe mota iri yekuZimbabwe kuuya kuzohandira vanhu muno munyika yevamwe.
muchitiurairei? Munotiuraira chii isusu munyika medu? Why are you killing us? Varume, muri vana Smith Remi vaingouraya vanhu munyika yedu muya. Muri vana Rhodes vaingouraya vanhu munyika medu muya. Ndo pamava here apa pokuti vanhu vakungourawa, vanhu vakungourawa. Munotiurairei? Why are you killing us, varume? Fungai kaviri katatu nemi vana vamuno muZimbabwe. Vana vamuZimbabwe munoswera muchitumwa muchinzi muri maCIO, muchinzi muri veintelligence. Tinokutumirai kuenda kuchikoro kuti mugopota mugoswera muchiteerera vanhu muchiuraya, muchibarira vamwe vanhu vakazvigarira havo vane mabasa avo iwayo asina mari iwayo ngozi. Nokuti mafamilies ese vanhu vanoita basa rokuuraya vanhu takazviona nguva yehondo. Taivako isusu kuhondo tichitokuzawo vamwe. Varume, musangobata vanhu muchiuraya muchiti varoya, because kana hondo yapera mune muchisiyira nyika upenzi. Vana vanosara vachitambura. Vana vako havagoni kuzobudirira. Vana vani vamunoona pane imi mese, chimbotitaridzai imi mese. Kana imi muchifungidzira kuti tinonyepa, titaridzei vana. Imimi mese makadaro, kukuru kwenyu kuvese makabva kuhondo mukauya mukagara pazvigaro. Ndikuda kuti mundiudze muwani ane mwana businessman angasvika pana masiwa. They are against vana venyimi. Hapana kana chinobuda. Madrugs ega ega. Iko zvino mwana waRobert hamumubati nemadrugs pamabhodha. Nechikoro chakaenda ichocho nenjere dzaainadzo nemari yavainayo, angadai asingakwikwidza nana masiwa iko zvino. But they cannot do that because vari cased. Muri kufungidza muri kusiyira vana chii chamunovasiyira? Kusiyira nyika nhamo yega yega. Apa inenge ari zibenzi rakadaro apa ari akabata mari yenyika. Vangani vanhu vakaimbulowa kumaninzi? Trabablas maninzi, trabablas maninzi. Ndo development inonzi munhu anoda kupuwa dzimwe 2 years dzokupedzisa. Vakomana. Iyo inonzi Zambezi, anzi Zambezi Gwai yaiswa naSmith, ndiye akasiya aita. Akaregerei kufirapo kuti azoipedzisa. Kati watanga project yake ndiyo unofanira kuipedzisa. Zvinosiyiwa zviri musherefu izvo. Anouya anokontinywa nazvo. Paneswa pamapolicies chete kuti project yawana irimo, you are supposed to finish it. Tine vanhu vakatotanga hondo chaidzo vana America. Unenge akatanga hondo vana Bin Laden, vana George Bush avaso vakatanga kurwisana na Bin Laden. Obama hasi akazoya akabata Bin Laden. Wapinda unoya achipedzisa unokontinywa. Hakuna zvokuti zvinonzi ndiyo unopedzisa ndiye kwakuti sese akapusa. Varume vese vari muZimbabwe vakapusa. Kuno murume 1 andambona fungwa dzakadaro. Vanhu vese vakukoniwa kuziva kuti iyi development vanofanira kukontinywa nayo. Inongofanira kuzopedziswa naiye nokuti wadi